This is Tilder live on Star FM. Right, munyaya yedu yanasunoyo apo tiri kuti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Tine nyaya yanetsa, yavhundutsa vanhu vakawanda, yabata vanhu vakawanda, iri kutyisa vanhu vakawanda. Nyaya yechiitiko chakaitika mumusha weMufakose muguta reHarare, apo kunonzi pane mwana akaurayiwa, mumwe wacho haana kuzofa bva pane zvakaitika ipapo. Nhasi muchirongwa tina amai vevana ava, amai Andile. Amai Andile, makadi yenyu? Wedu makadiyo. Tiripo, tinokutambirai pano paTilda Live. Thank you. Tinotenda. Amai Andile vana kuya vega, vauyowo neshamwari dzavo nehama dzavo. Ana tinokutambirai nemufaro mukuru. Ndokumira musvebere pedyo nemike, ndokumira musvebere pedyo nemamike. Makadi yenyu? Tiripo wedu makadi yenyu anti. Tiripo. Norin, makadi yenyu? Shibedi makadiyo anti. Tiripo hedu. Toda kutambirawo Sawira, vanonzi ivo ndi organizing secretary weHarare chapter, masupporters chikwata cheDynamos. Mr. Boban, munofara here? Ewa, tinofara tete kana makadiyo. Ndofunga madhimba ranga toshama kuti ku vanhu veDynamos vari muno musei. Amai Andile is a well-known Dynamos supporter. Vanozikana zvakanyanyisa pese pane tambwa mutambo weDynamos. Amai Andile apana kwavasingaenda, handiti nai? Alright, saka toda ngokutendai nekusapota mwoyo yenyu nekuuya kwamaita. Right, nyaya iyi regai titange kwamuri amai Andile. Mungatirondedzerawo here kuti chii chaizvo chakaitika? Ndoziva mune hama dzenyu Ana naNorin vachazoitawo vachibatsirawo mukurondedzera kwamuchaita. Chii chakaitika nai mai Andile? Chakaitika ndechekuti yaive Sunday. Kana kuti ngatiteso, ngatitangirei paukama hwenyu nemunhu akazoita chiitiko ichi. Makazivarana rini, sei angari character yake ambori munhu akaita sei, uye azosvika pakuita zvaitika izvi? Chii chakaitika? Munhu uyu aive boyfriend yangu. Okay, shamwari yenyu amaifambidzana naye? Taitofambidzana mune zvakanaka. Tanga tane 2 years Muchifambidzana? tichifambidzana. Okay. Pasina anonetsa mumwe, pasina anotuka mumwe. Muchitodanana? Tichitodanana zvakanaka. But akangotanga kungopanduka zvimwe zvezviya zvandisina kana kunzwisisa. Maigara mese? Oma musingagara? Aitongouya achienda kumba kwake. Alright. Andasingagare naye. Okay. Pakatanga kupanduka akandirova musi wacho. Andomuti inini handilife yekurohwa ndisadamboicha here, handina experience. Munhu wandaigara naye chaichai anozikanwa kumba kwedu asati amboita se ambondirova. Akasvika pakupinda muguva tisina kuita se asina kumboisa mbama yake. Saka inini ndakatomutsanangura nditi handidi kurohwa. Kana wirirana neni handidi kurohwa. Ende pavana vangu handidi kuabhusirwa. Saka kubva ipapo anambobvira achinja. Ndobva pa 2 years izvi akatangira papi pacho? Pane mwedzi here, pane gore here paatanga kuva abusive? muna February. Gore rino here? Okay. Muri muna February akandirova. Ndibva ndatozotaurirana naye. Akaita sekuti anzwisisa, but akatozoita worse. Ndobva andirova futi cage 2. Mashamwari angu ndobva vangondionesawo. Ati unofa. Uchiri mwana mudiki unosiya vana. Chokwadi. Cage 5. Pakazondorova cage 5. Ndakabva ndaenda kupolisi. Waiva uri musi wa25 October. Ndakaenda kupolisi ndikanoripota nyaya yangu. Kuti ndakanoiripota mbanyora doketi ndibva ndaenda kuHarare hospital, ndibva ndatonorapwa musoro mana ndakuwara, and then negumbo ndibva ndatorapwa.
but ndarapwa mapurisa vanotora action kuzosvika pari nhasi azobaya mwana wangu. Alright. Vana action yakaitika. Alright. Ngatichiendai pazoitika chiitiko ichi chevana. Chii chakaitika? Wanga uri musi wechingani, makamuka here like any other normal day, muchinyatsotirondedzera chii chakaitika? Paitika chiitiko ichi waiva musi weSunday. Iyo svonde yapfuura. 3 December. Ndakamuka zvingori normal. Zvazinongoita mazuva ese. Ndichibve ndatotsvaira panze bhozi ndinandiri pajuti vandatopedza. Ndakutosuka maplesi ndabva ndapedza. Ndakuda kuchitsvaira mumba. Ndopa ndakatasa time short dzakuma past 7. Shamwari yangu Tracy Rapson ndobva andifonera kanditi ngatikasirei tiite tibude. Ndopa ndakatoti apa muda kubuda kuenda kupi? Ndaida kuenda kubhora kuNgezi kwaitambwa Dynamos neNgezi. Ndobva ndatoti kune mwana wangu musikana ane 12 years. Okay. Apa mamune vana vangani? Ndandine vana 3. Okay. Musikana ane 12 years nemukomana ane 8 years. Newachona ane 5 years. Alright. Ndobva ndatomuti chitsvaira mumba ndobasa rangu sara. Ndito pakati pekutaura nemwana wangu Thomas akabva asvika. Thomas ndiye boyfriend. Nditi kwewo uri kudei makusenseni kumba kwangu kuno. Kumba kwenyu hakuna pekugara here. Asi kuri kuvava. Asi apa mamusingachawirirana? Tanga tisingachatonyatsoklike zvakanaka. Mamuchirudanani here mamarambani? Aitoramba kurambwa. Anga asingatodi and aitowanika. Imi mamusingachamudi? Ini ndandisingachatodi and ndandatova fed up naye. Because mukatotarisa even conversation paWhatsApp yandaitotaura naye. Ndaingomuudza kuti inini handichadi. But iye achingonditi sorry mai handile. Ngati handichadi. Because uri abusive. Uri munhu anoabuse. Saka handikwanisi kurarama life yakaoma kudaro. And it's hard kwandiri. Sometimes anozviitira pamberi pevana. Achindi-abuse kudaro achituka and anotuka. Munhu anotuka. Saka Sunday iyoyo ndobva ndatomuudza. Saka ndakauya akabva asvika Ana. Ndobva atonditi akutondikama wivi. Shoti moms vekai kepi moms chiitai so. Ndoti kepi handisi kuida ndikuda saneti. Hapana zvaakamboratidza kuti pane zvaari kuda kuita. Takabva tatobuda tese. Inini Tracy naAna. Ndobva tatoenda. Iye mukamusiya pamba? Hatina kumusiya pamba. Takabuda naye naiye futi. Ndobva tatoenda mvatenda pana Crobraway. Ndobva totkwidza mota. Ndobva tosiya vhara door. Vatoti dai ndandageza ndaendawo nemi. Pakavhara door remota. Oh right. Tatatowa pamakombi. Ndobva tonti dai ndageza ndaenda nemi. Tikati manje hamuna kugeza ndobva tatoenda zvakanaka. But ndiri muroad momo aitofona mapapi zvitori bo. Mapapi maita sei? Makwira here? Maenda here? Ndichitongomuupdata zvese. Same ndiri kubhora ikoko aingofona. Ndopa akazondifonera kuma 1 achinditi ndakuwanira imba. Ofishi ndasambotaurira naye nezvekuti ndikutsvaga imba. Vana tongomupindura kuti apa maigara maraini mwechete. Aiyo. Iye aigara kumusoro kuna Crobraway. Inini ndaigara kuna Wata. Indogara kuna Wata. Alright. Ndobva atonti ndakuwanira imba muna Mutsambatsi. Kati aina handisi kuda imba ini. Mambotaurirana nani kuti ichi inini ndikutsvaga imba. Ndabhadhara mari yangu chichi ndikati endai motora mari yenyu handipa chiri padhuze. Hani muchangobva kubhadhara izvozvo. Madi kudzokera manopiwa mari yenyu moti munhu haasi kuda imba. Zvikanzi asi utori nemumwe munhu kubhora ikoko utori naye pasaidi kuti ndipindura rafu kudai. Ndikati handisi kupindura rafu ndotokutaurirai wani zvakanaka kuti ini handisi kutsvaga imba. Ndopa ndakangomuti unoziva kuti chiwe kuti ndirambe ndichinesana newe ini handikwanisi. Ndiri kuda kumboona bhora. Imbondisiyai. Plus muri abusive. Foni yakabva yakata ndofunga kwaiyo kupera kwe-airtime. But hapana kuita nguva akabva afona futi. Achipopota. Aipopota.
saka ini mashoko andakangomudza kandengoti unoona chiiwe wangu iwe ita life yako indiite life yangu because ndaneta newe ndaneta neka-abusive kaunako kakuabusa kauinako kanondirwadza sometimes ndaneta ita zvelife yako plus iwewe uri kuti wabhadhara hemba wadii wanoudza mukadzi wako kuti mutame mimi vamba pamurugara munhu yanga nemukadzi angatori married. Okay, uyu wangori small house. Toti small house. Alright, okay. Ndivatoudza mai Alice vauya vapinda mumba imomo. Inini zvo maizivana here nemukadzi wacho? Taitozivana nemukadzi wacho. Because akatomboya pamashops tika pakaitika noise. Pandotengesera imini. Alright, okay. Ndopa pandichimuudza kudano akabva atanga kupopota cho nhasi topedzerana. Nhasi ndotopedzerana chete saka ini ndakabva ngomti unoona chii kuti zvisanese inini ndakuchipfuura nekumarimba. Ndonovaudza chii kuti munhu wandakauripotirana nhasi haana kuita sei hamusati mamubata sei ende nanhasi akuramba achitongona achindishungurudza ati watofunga zvekumarimba vatanga kutaurisa mafoni ndonga yanga yapera mari anga asingakate foni ndofunga kukata kwefoni kwaitowe kupera kwemari but usafunga kuti anoita fedhapo anofona futi akabva afona futi zvese akatonditi baba vakakwanira andoti ameno akafona nbada toignore futi foni yacho adaro ndibva rapera ayo akazondifonera futi mahwina here ndikati tahwina 2-0 zvakanaka bo tahwina 2-0 takutoenda kumabhazi kuti tinokwira tiwi tiri mbazi momo aifona takatozopedzana tochinjana mashoko zvokuti vanhu vaiva mubhazi vakatozopedza pay attention vanga vakagarisana neni vapay attention vakuteerera zvinhu zvanoita muchitukana nhasi uchandiona da kugadzirira saizi yakanaka tikati imbori saizi yei iwewo ndimirire tidi ndisvike then wotaura nyaya yako ndibve ndafonera ana enda kumba unotasa vana kuti vari safe here kana baba vaive vari kokumba vaudza kuti vaite sei vabude vaende vasiye vana vangu zveshuwa ana akaita sekutaura zvandakataura ndo zvaakaita pasina nguva akabva atondifonera momzi chichi musapopotedzane pafoni chichi ndikati handisi kupopota but ndiri kutraya kumuonesa zvinhu but mumwe wangu anofunga zviri kumberi anongoona chihure pese paanenge ari. Alright, chimbobata wakadaro night Ana pawakafonerwa uchienda kumba wakasvika kumba kwakamira sei? Ndakafonerwa nchienda kumba ndakatosvika kumba Aisha mwana wamusikana aitopakura sadza. Okay. Akatopakura sadza raThomas yeye neramanu neraandile. Ndatosvika vanatogara pamubhedha. Baba vava vatori kokumba. Vanga vatori mukumba vatone vana vachiona TV vachiona movie namanu. Andile na Aisha anga akatogara pasi. Aisha ndiye aipakura ari pasi. Andile akatogara. Ndatosvika kutopedza pakura. Andile vatotanga kutogesa maoko kuna Thomas. Zvikanzi gezai maoko zvikanzi handisi kuda sadzeni. Zvikanzi ako munorambireko sadza mamuchiti mune nzara achitoreva kuna Thomas wevana kuti mutaragezai chi maoko mudye sadza mungaramba sadza. Zvikanzi kana ndichazodya chi mwanangu. Zvatopeva ndatofonera vandatovafonera meandile ndiri mba mawo. Ndikati mama ndasvika mudhara vachi varipo asikumbopopota vanganoita sei varutoona TV nechi dzadziri nguva idzamakasvika imi dzadziri kuma8 manheru manheru. Okay. Mapast 7 to 8 kokoko. Okay. Vandatovafona ndikati musapopotedzane pafoni tia kuti muye mutese mutaurirane sika ininoona sandatengo muri wekubika kumba ndikatoona nokotobika musi wachona iwo vandatobuda muye vandatonotenga chi muri wenda totenga vandadzoka vandabuda mba mawa ndikanguti kuna Aisha kana mama vauya unozoita sei unozondideedza kozi ndozoti baba kana vambotowadzana pafoni vanodata zvenoizi navo vandatoenda kumba paya dzakuma9 ndakaona Aisha achiuya achimhanya kumba kuma9 manheru kuma9 ma9 past 9 kokoko vatuya zvanzi mwana aita sei andile abayiwa nebanga ndikati kuti chikwewe ndope ndakabuda mwana mumba ndichase
ndichimhanya bva ndaenda ikokoko. Saka ndichitopi ndikati ari kupi, saka andile angatomba malandlord. Saka ndopenda kuona mwana landlord angaripo, landlord vanga varipo, aromba malandlord akangobata maoko dai sodopa tichienda maoko make. Ndikati saka ndakabva ndavhunduka ndatoti handitotarisa chichi. abaiwa nebanga nani? Abaiwa nebanga nani? Zvikanzi abaiwa nebanga nababa Alice. Ndikati takutoenda mumba mimi unotsvaga chidhende nandina Aisha nemwana walandlord neni ini ndatori kumashure. Chipinda mumba mimi, saka mwana walandlord ndo akabva abuda achimhanya, ini ndatotanga kutomhanya. Ndikati ko chiko? Zvikanzi varimo. Ndikati ani? Saka isu takafunga kuti varimo chi, akangotiwo confusion because aiti handada kutora mwana ndimubereke timubudise chai imomomo. Pakaonodai so ndo pakatoona kuti mwana akaita akatofa. Wada kutora uyu ndiani mudiki? Mwana walandlord zofonirwa nanosvika vaita se vazosvika. Sure. Amai andile makafonerwa nani? Ndakafonerwa namai 2 vanogara muna Wata. Vachinditi mhanya kuno izvezvi. Ndandiri mukombi. But kombi yanga yasvika ichifamba. Vangonditi mhanya kuno izvezvi vana vako vatitasa. Vese andile namano. Ndakangoburuka mukombi ndiri confused. Ndisvika ndichidonha. Mama swamaraini. Ndanotosvika pandoburukira. Ndangoburuka mukombi ndibva ndamhanya. Handizivi kuti kumba kwacho ndakasvika sei. But ndichisvika pakona ndakaona chaunga chevanhu. Ndakarwa nehana. Hana yangu yakati pa. Ndichingosvika ndandisisitorina even simba. But ndakaita zvekushinga kuti ndingonopinda mumba. Zvokutoti pagedhi kupinda kwandaiita vanhu vanga vakabloka vakawanda kuzosvika ndipinde mumba. Ndangosvika ndichiona ropa ndichivhura kudai. Ndakabatwa neshock. Mwana wangu atofa. Vimbai wacho nanesi. Ndati vimbai mwana wangu afa. Akutoniti hana kufa. Aruda wangu atini. Ndati afa. Sanyepere. Then muandile wacho anga akagara akazembera firiji akasungwa muhuro. Kati vese here vana vangu vofa. Ndopa ndakangotanga kuchema. Aisha angaripa? Aisha ndanza ndamuona. Ndaitobvunza kuti ko Aisha aripi? Ndakatarisa pasi pombedha. Handina chandakaona. But vaingonditi aripo. Ndikati tudzei chokwadi. Atofa ose kufa kwakaita hanzvadzi yake. Vanhu vaingonditi aripo. Ndopa vakazonditi ariko kwana Ana. Ari safe. Ndo kuzobuda kwatakaita polisi ichizosvika. Ichizonditakura kuenda neni mumarimba unotora mastatement kusvika parinhasi.
Alright. Munhu uyu wanga uchine foni dzake. Hauna kufunga kumbofona kubvunza kuti why? Andina. Chakaitika kuti ndisafone. Foni yacho yanga yatonhongwa kudhara because akatoidonhedza. Wakasiya foni. Akatosiya mapush kusana inangu anamaona. But mwana wangu ndiye akataura. Ati kunzi akasiya mapush ake neheti yake. Nanasi zvinhu zvanamboita kana shungu yekuzvitsvaga bozi mumba macho mamuchitorambidza even kana kupinda. Alright. Ndio zvakataura mwana wangu. Okay. Uyu mwana musikana akazobuda achitiza. Ari kuziva here zvakaitika zvakafamba sei pazosvika pakucheka uyu mudika ne5 years man. Anoti chii chakaitika vakaita zvokuita. Hanti ana wati wakaguma vakangogara vachiona TV. Ndakaguma vakagara vachiona TV. Nevana vese. Nevana vese vakutopa kurasadza kuti vadye. Saka and hapana chairatidza kuti pane zvida kuitika kana kuti. Okay. Saka Aisha ari kuti chii chakaitika. Zvakatanga sei? Aisha akanditi pakabuda ana vakabva vanditi ndiisire sadza ndite se ndidye andile ndobva tovabvunza kuti inga wani mamboramba mano hanzi mbva toti dhedhi wani mamboramba sadza hanzi havana chavakapindura. Saka ndanine hembe dzandandakawacha hanzi naAisha ndobva ndatanga kupeta hembe nchiona TV ndakatomira kubva vati dzimai TV izvezvi murare. Uyu anganzi angarara futi. Uyu man anga atorara. Zvikanzi dzimai TV izvezvi muite sei? Murare. Zvikanzi naAisha ndoda kupeta hembe dzimwe wakasvika urikugona kundituka wozova ndiudza makuseni kuti ndite sei? Ndipete hembe. Zvikanzi izvezvi kana uchitori nenharo ndokurova. Hanzi naAisha ndakangotora remote ndibva ndadzima TV. Ndadzima TV ndobva ndakontinya kuita se kupeta hembe. Hanzi vatonditi iwe kana kukudza kuti rara here. Saka naAisha ndakarara chibve ndatobatwa nehupi tese titu nani naandile uyo mwana anga atorara. Ndofunga vairara same room. Taitorara same room because i1 room. Wanga une 1 room. Saka vana mese nevana maingorara mu1 room. Ndaingorara nawo mu1 room. Okay. Apa vairara paipasi. Vana vangu vari 2 ava vairara pasi. Mudiki ndiye wandairara naye pambeta. Hanzi ndobva. Saka uyu mudiki anga atorara pambeta. Hanzi anga akatorara mumanangire muhapwa mawo. Vakatomisa ruko kudai. Saka isi hanzi ndakangobatwa nehupi. Taka hanzi chakandimutsa naAisha ndiandile akaskriva achiti mai we ndakufa ndibatsirewo kani. Handakangopepuka ndichibuda ndichiona vakabata banga. Hanzi ivo vakatovhunduka kudai vachibve vatobuda mumba vachitiza andile nebanga. Uyu andile ane 8 years ndiye akati mai we ndakufa. Ndiye akati mai we ndakufa ndibatsirei. Then apa uyanga akarara pasi. Akarara pa side pa Aisha. Which means uyo ndiyo vakatanga kuraya angari pambedha. Saka angari pambedha vavatopedza. Vanga vatopedza. Ndofunga vakatomubaya kana kuti titi I don't know kuti vakaita sei. Alright. Saka uyu paari kubudo ivo hanzi vakabva vabudo vakangobuda vakabata banga rawo iroriya. Kuti vaimumhanyise. Ivo hanzi ndo vakatotanga kubuda. Aisha achizotera kumashure kwavo. Achimhanya achipinda munext mangu. Aisha akazviona here kuti uyu mwana ari kubuda ropa abayiwa. Andileka. Akazviona. That's why akamhanya akaenda kunext room yandogara achinoshedza vamwe baba vanogara imomo. Achibuda imomo akabva ananga achikwana ana. Then andilewo akabva budo achibva aenda mumba malandlord akango achibuda ropa. Apa vakazenge vatarisira kuti mwana ari pambedha zvakamira sei? Haana. Izvo zvakatozoonekwa achinge atodzoka akuti nditore mano ndite ndimbereke ndibude naye. Ndibude. Vamwe vanogona kudzoka. Ndopa akavhura zvakangomushoko mwana. Achiona mwana akazara ropa. Hanzi hapana chaimboratidza kuti ane movement. Ndakangomuvhura so chibve ndaona ropa. Chibve ndatobuda.
saka ndo zvakaitika ndozvakaitika. ya zvakaoma. Right, tiri kunzwa kunzi Thomas abatwa nhasi. Abatwa. Hanzi abatirwa kupi? Ini manzwiro andaita kunzi Thomas abatirwa kuWaterfalls kumba kwehanzvadzi yake. Ndozvandanzwa. Okay. Saka kubva musi woyo pane hama dzaThomas dzakambouyawo here kumba kwenyu? So far hapana kana wani wandati ndaona. Alright, watanga ari munhu ane mukadzi wakanga nevana vakura sei? Zvemakore evana handizozive. Ndunga if I not mistaken, first born yake iri form 2. And anonzi ane mumwe mwana antori muhombe akanyora form 4. So which means anogona aine vana 5. Imi mese mamune mwana? Tatisina. Okay. Baba vevana vakwava ndova uri kuti vakashaya? Baba vevana vangu vakashaya 2019. Iyi nyaya yakaoma, mufunge, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Nai Mr. Boban, organizing secretary weHarare chapter Dynamos, ndimi makaswera namai Andile. Makazonzwa rini kuti ndo dambudziko ravasangana naro? Inini ndakazona mangwana kuseni ndazobatidza foni yangu bozi yanga isina moto. But along the way tichitobva kubhora ina ndakatogara kumberi, ndasina kugara infact ndandiri padhoo kubhazi kwekwe. Saka vanga vanofunga 2 seats behind inini. Akagara nemusikana wangu akagara naye. Ndaingonzwa maconservation yaita pafoni but handina namba yanosanga musoro. Okay. But zvekuti ane munhu waainetsana naye pafoni taitozvinzwa. But nyangoti hatinamboda kuti tingapinde munyaya dzevanhu uri kuti tingazive kuti munhu aurinetsana naye ndiani. Chokwadi nyaya yakavhundutsa nyika yese, vanhu vakawanda vakatya, especially tichiona mavideos pasocial media achitaurika kuti ndo zvaitika, tichiona mapurisa vachitakura mwana achiiswa mota nezvimwe zvakadaro. Ana uri kuda kutaura kuti chii? Kutaura. Baba vakapfuura nekumba ndotengesa pageti, ndakatoshamisa geti. Vakapfuura nepamba zvanzi mwana wangu uri seiko? Ndikati ndiri bho. Iye Thomas. Ndikati ndiri bho baba, muri seiko? Ndikati hakuna kana mari uku. Zvanzi hakuna kana mari? Ndikati vanhu vakazara murodhi. Ndikati hakuna kana mari. Zvanzi handisi kupindeni asi tombo. Ndikati pindei mugare pasi tu. Zvanzi handisi kupindeni. Uya pane zvendoita se zvendotaura newe. Ndikati imbori nyaya yeko nemudhara. Ndikati taureka apa. Zvanzi aiwa skapa next door tatakatomira pajuraho. Tamira pajuraho vakatobada bhodhoro ravo redoro rarisina chinhu koti. Zvanzi ndikunetsana namai vako. Ndikati nenyaya yeyi? Zvanzi ndabhadharira mai vako imba 120. Ndamabhadhira imba kupi? Zvanzi kumusoro kuna Mutsambadzi. Ameno zita vakataura. Ndatoti ende magona matovalojira turunzi madotenga property ndokuti baba kauko. Zvanzi ndikushaudwa namai vako nezvimai vako vari kuita se vari kundishaudha. Saka ndakabva ndatofonera mama 2 times vanodaira foni. Vanangoita se vanangotanga kukontinye navo. Ndikati kuti vadaro vangabva varamba imba tikutotaura paipe. Baba vakutotaura kuti zveshuwa mwana wangu nezvavari kuramba nezvavachatombonechi nezvangu vari kunditi handichada ndototi imimi mudhara munowanzoita se kushungurudza waende kurowa mazono maingoita se mamuchungurova mukadzi. Kozi nguva zhinji pavaitonetsana dzimwe nguva ndaingofona so totonzwa vachitonetsana ndotomhanya. Ndikapedzisira ndatomboti ndakunoripota kumapurisa. Zvikanzi namamai vachimbomira pamwe vanoita se vanochinja vanangomira. Ndikati zvikanzi dzimwe nguva iworera fusinge musoende todoita se kukurova pano mumuswende kaona vane shamwari yamama namama vachitaka kutaudzana. Saka pane mukomana anonzi Tapiwa anga varoya. Saka vaiti hanzi wandihaira wandihaira vanhu vanondirova iwewe ukutoziyara nemupurisa ndiwakafonera mupurisa
vana ndatoti inini ndini ndakatofona kumupurisa ende mimi dai mamudoti ndivhariwa ndaitota maibva matota se matovharirwa pasina kuti chi ndini ndaitota action mama vasingatodi saka inini ndonzwa vamwe vachiti musikana wakaswera shamwari yake yakaswera naye chimwa doro sandambobvira tamwa doro naThomas anga akangomira tikaenda pamusika panonzi pavamwe vanonzi maidevhi ndakanotengerwa machips ipapa akatokwereta infact anotobhadhara machips yawo vandatovasiya vachitoenda kutomhanyira customer vachitotera namaidevhi tindoodhesa masoseji chichi maidevhi vachotiti handizvizivi but ndikunzwa muruzhinji zviri kunzi shapa mawhatsapp pai ana ndiye akaita se akakonzeresa akafonera munhu kuti vaenda neboyfriend vaita sei zvetiri kunzwa izvi asi hatinambobvira ndasangana nezvakadaro. Amai Andile une makore mangani? 3. Ko iye Thomas anga nemakore mangani? Ari kuma 50 something. Usichandoziva Thomas akandisiya ne16 years. I still remember musi wataitombo-calculata ndichiona kuti akandisiya ne16 years. And then mwana mudiki uyu makakwanisa kuona kuti akangourayiwa ari pamubhedha akanyanyochekwa pai? Akapinzwa banga pana pahurwa ndobva achidaiso afa achichekwa. Aisha ari sei? Hazvisi kumukanganisa here zvese zvaakaona izvo? For now ari confused mwanangu, ari kutomboda counseling yakasimba. Ari confused zvisingaiti. Thomas aitora zvinodhaka here? Ainwa doro iro remazuva ana here kana kuti inonzi chikaso ndoyandaimuona akabata? Anga asingamuti tumabhodhoro? Handisati ndambomuona akabata. Tine urombo shamwari nezvakaitika kana manetsana makanganisirana asi nyaya yemhirizhonga tiri pamazuva atiri kuti no mhirizhonga haina kunaka. Baba Boban, muri munhu wemurume, what would you want to say to other men out there? Kana muri murelationship zvinhu zvisingachaite makufanira kuti musiyane, what would you want to say to other men there? I think angunini kana munhu wangoona kuti zvanoita zverudo chingosiyana nemunhu chingotora kungomavoida because wada kuzoita zvekukecha mafeelings tirega ndo mari dzavo dzacho aya kuza vanhu varume vazhinji vanoda kuzocalculata maya kuti munhu andiramba uyu ndakambomuitira zvakati nezvakati nezvakati but manyoza kuti revenge yacho manje yakuitirwa kuvanhu asingatombozive uvu chida yanga neshungu nemunhu wake ka dai akamumirira kusvika adzoka aiziva kuti pana vanhu paanogara ende anotouya chete. Uyu musikana kubhora inobva ndanga kumuziya angu sezvo handisanambomuona nemukomana kana imwe yatingati boyfriend tiri kubhora tinongofamba naye chero mungabvunza even anuwa mungabvunze anofamba neshamwari dzake 2 vanonzi vaanenge aifamba navo ivavo up to now. Saka zvakaoma. Saka mai Andile, pane urongwa hwati hwavepo here wokuradzikwa kwemwana kana kuti uyu Andile ari sei achiri kuchipatara? Andile abuda nhasi kuchipatara but pane mari iri kudiwa kuchipatara 250. Yandakwanisa kuendesa ikoko $20 ndo mari yandanga ndinayo. Saka kuHarare hospital vari kutoda imwe mari yasara. Asi akunzwa sei? Zvokuti titi vangomubudisa havo. Akachekwa papi? Pahuro futi? Akachekwa, akabayiwa deep cut apa achibva achekwa futi paside pana papa pechirebvu achibva aitraya kutsvaga patsinga pamberi apa kuti angomubaya sakukuvara mwanangu akakwara ndoti kubuda kwaaita panotori nemapirisi anyorwa achiri kuda attention
ari kutoda Alright. big attention. Alright, it's okay. Saka urongwa hwekuradzika mwana wati wavepo here? Urongwa husati hwavapo because ndambonzwa vachiti musi wa15 ndo pari kuitwa postmortem. Ndo 15 December. Ndo pachaitwa postmortem yemwana. Ndo manzwira andamboita. Yeah. Okay. Right. Anzi chiko Tete tiri kukumbirawo nhamba dzatingabatsirawo nadzo. Vamwe vakati tachikumbirawo nhamba tibatsirawo mwana necounseling. Nyaya iyi inorwadza Tete. Makati we thank God mwana uyu mumwe mupenyu and we are praying for his recovery. Yeah. Kune vangada kubatsira kana kuzokubatai, namba dzavangashandisa ndedzipi? Namba dzangu dzefoni dzinoti 0775 ayo ndakanganza 078 77 555 65. Okay. All right. So ndo namba vari kukumbira varida kuzobatsira necounseling, varida kuzobatsirawo parida pane need 0787 555 65 0787 555 65. Amai Andile, Anna Norin, pamwe chete kana organizing secretary vedu veHarare chapter Dynamos va Mr. Boban. Tikuda kutenda hanzi chimakanganisa namba. Alright, okay, namba yavo ichi? Alright. Namba dzavo is 0787 755 565. Alright, I think ndo dzavataura 0787 755 565. Alright, okay. No, thank you so much. Tudango kutendai amai Andile tinoti Mwari vakunyaradzei. Ticharamba tichingonzwawo kusvika pacharadzikwa mwana anditika. Alright, tinokutendai mese nokuya kwamaita mune chino chiro. Anditika. Thank you.